Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Pfumani.
Ambuya Zara Masango Magadi. Tinosimba mukoma Robert Magadini. Dambudziko renyu wanangu. Vazukuru venyu vanenge vanyura muruduni asi mimambati. Saka vapindure kwamunenge muri zvamunenge muchiita nekuti nana vachindibvunza ko mbuya vari kupi zvinokuti ndipe mhinduro chaichayaka handikwanisi vaudzei mega imi. Chekutanga ndinoti makadiko muri yeZimbabwe, machembere, machangamire, maombarume nevanasikana pamwechete nevanakomana. Ndinokuremekedzai ndichiti makadi kumati mana kose kwamungadai makatikomberedza muri. Aiwa ambuya kubatika dzimwe nguva kunotiremei. Pamwe pacho ndeitoriwo musango. Pamwe pacho ndinogona kumbonzi ndigare mudare zvokuti kubuda panze kunogona kurema. Sandokumbirawo muzvinzwisisewo zvokuti pamwe pacho panorema kuti ndirambe ndondogona kungokaruka ndatumwa nezvandisingadi. Saka mundiregererewo asi nguva diki yandine ndasununguka ndinoedza kuti ndikwanise kubatana nemi. Asi tiri ipapo ndinokumbirawo mundinzwisisewo pama-online kuti manheru inguva yakasununguka zvokuti aiwa ndinononga kurara zvangu kuti tikwanise kufara tese uye tichirongawo tiri pamwe chete. Saka nguva dzamasikati dzinogona kutiremerei asi nguva dzamanheru ndinoimba kuti vazhinji vanenge vabvawo kumushando tinokwanisa kutaura zvakasununguka. Uye zvekare musaora mwoyo kuti nhasi mukatadza kundibata mangwana tinobatana toenda kumberi. Pamwe pacho munogona kunyora mameseji otadza kupindurika. Dzimwe nguva ndinenge ndiri panzvimbo yekuti haitorina network. Saka anogona kuzopinda akawanda pamwe pacho apinda ari maaudio kuti ndimadownload anogona kutotora time. Saka ndokumbira mundinzwisisewo ipapo asi ndinokudai mese ndine rudo nemi. Chandinochema nokukumbira kwamuri moyo une rudo, moyo une tsitsi kuti tikwanise kuramba tichifamba tiri pamwe chete. Handitika chimwezve ambuya vazukuru venyu vakanditi ini ndakakuudzai asi hamuna kuzozviita. Vakati isusu tikukumbira kuti ambuya vamboita kana 1 hour vachingotiimbira chete. Ini ndakauya ndakakuudzai ndakati ambuya ndamirira kuzongoshedziwa nemi kuti tozviita rini. Vapindure vamba vafungidza kuti nini ndiri kuita se ndisiri kuuya kuno kuzoti kuti ambuya vachiimbira vazukuru vavo. Zvichemo zvasvika ndazviteerera ndazvinzwa. Ndichazadzikisa zvese zvamunotaura kana zvamunoshuvira. Saambuya vevazukuru ndichamira nemi. Hongu zvingagona kutadza nhasi asi mangwana zvinoita chete. Asi nhasi ndichangobatawo padiki pokuti musazoramba mune havi asi munotiwo mukateerera zvinoita kuti tikwanise kudzokedzana pamwe chete nevadzimu vedu. Aiwa mashoko enyu akanaka. Ndichatsvaga zuva rekuti tichange tichidzana chaizvo tichiimba tiri pamwe chete vanenge vari kure. Saka tikaronga tichapa zuva rokutiwo vanenge vaida kupira tichiimba chita sei ndizvozvo tichangotaura nguva dzakati nhasi izuva redu rokuti tiimbire vadzimu vedu imiwo muri kwamuri isu tiri kwatiriwo tobatana pamwe chete. Handitika ndatenda mbuya vazukuru venyu ndinofunga vanogamuchira. Pane imwe nyaya ambuya tingati mazuva ano zvichida tingati nekuexposwa here kuripo nenyaya dzesocial media. Tiri kuona vanhu vakawanda vanotaura nenyaya dzebute kuipa kana kunaka kwaro kana zvarinoshandiswa. Saka ndatirege ndiuye kwamuri munge munopajekesa ipapo. Chekutanga ndechekuti mubvunzo wangu amene kuti chinombonzi bute chii ende rinoita basa rechii? Bute ifodya yaomeswa ikakuyiwa tikazokwanisa kuifemba. Asi tiri ipapo bute rinodzinga mhepo, rinokoka zvekare mhepo dzakanaka dzevasharukwa, rinotandanisa mhepo yakaipa uye rinoita kuti tikwanise kubatana nemadzitateguru edu kana nemadzinza edu. Bute harina huipi asi vanhu tisu tingaita huipi, kwete bute pacharo. Harina chakaipa chatingaripomedzera. Kondinzwa mumwe munhu achiti akandiroya akauya akamwaya bute pamba panguva. Zvazvinoita ndeizvi. Bute ndikakumbirira vadzimu vangu kuti aiwa inini handigoni kuhwa. Pane hondo dzasingagoni kuhwa pachangu senyama. Ndoti vadzimu chimire mubve murimi. Vanohwa asi muzive kuti hakuna munhu anohwiswa asina mhosva. Right. Kana wanga uchiziva kuti une kufamba kwako kwakaipa ndikatongochetawo bute munongosanganawo nevakuru vekwangu. Saka pamwe pacho ndosaka tizonzwa kuti tinonzi varoyi. Hatiroyi asi tinoramba
mabasa akaipa. Satine vakuru vatinoturira vanogona kumira kana vanogona kuenzanisa nawidzi. Sapa vanoona vakundikana vakona sekuti tavakanganisa. Handi pakuputa bute. Rinoputwa nemunhu akaita sei? Bute rinoputwa nemunhu wese. Oh. Mugawi nasiri mugawi. Mutumwa nasiri mutumwa angofane sadza. Ukangonzwa kuti une hari yekuda kuputa bute. Utoputa. Saka inini sarobata zvakangofana nefodya chimonera chatinoputa chiya tiri hora riya harini kuti chichi ungosati ndikaputa chiutsi ichi chikandibata zvakanaka chigara chinopera saka ndingaonesa kuti idambudziko ini ukangona rakakusunungukira tora upute uchitotaura handi mwana mwane dzinza rake vana sekuru mandikangana usina sinda kurangarira kuti bvise havika zvega harina zvakawanda bute kungotaura kwatiri kuita seko ndingoti chete pasi vanotonzwa ndo pavakaenda here pasa ndo patiri nguvachetera zvakangofana munhu kuti haatombozivi kuti bute rakamira sei rinonhuhwira sei kana kuti rinokachidza sei anogona kutonzwa richinhuhwira zvokuti andudza mari akutonetseka pachake harina dambudziko mumwe kunyange asingaputi achitopfuura zvonzi iri bute riraparonaka saka iri harina mupatso mumwe nemumwe akasununguka kubata bute achiputa anotaurira nasingatauriri mumwe kungofemba chete atosununguka charo bute toti rinomira pakuchengetedza pakuvandudza pakuvhura mhanza pakubvisa mhepo dzakawanda pakungochetawo kuti uve munhu asina kureruka ndo basa rakangomirira bute rine nguva here yarinoputwa zvosiyana kuti nditi rine nguva zvogona kunetsa nokuti zvinhu zvokuti zvinoedza mari chachijairira chinopinda muropa kana munyama zvokuti mumwe haachatogoni kugara asina saka tikapanana nguva anogona kufa umwe atokudza kuti handisina ndibatsirewo ndikangowana shoma zvaro nditwana simba rokufamba saka hatigoni kuti rine nguva dzakati chine nguva kupira kana kusuma kuvadzimu vedu kuti tine nguva yatinoziva kuti iyi ndeye madzitateguru tinotaura naye iyi nguva iyi yava yemhondoro totaura nawo iyi kuti akuchemera kumachemberi saka ndo patingati pangaita mupatso tinonaka ambuya kuti munhu ngatiti ndanzawana kuti havi yekuda kuputa bute ndiri mukombi ndakarivhura apa ndakariburitsa munhu wese anonditarisa kuti ko baba ava kwakanaka ya panorema kune vasina kujaira asi munhu ajaira sena hazvindiremere pakuti bute rakangofanana nemaserofoni enyamuna wayo handiti garinga unongodavirira pawada saka neno ndikanzwa ndoda kufemba ka handidi kupiwa kunzi nguva yakati chifemba ka noti zvinhu zvandajaira ndikaona zvokutaura nemi vanhu pamwe pacho vanhu havazivi ndogona kutofemba nditochemera rugare pamuri asi zvoite sokuti tafumuka kana kuti bute rafumuka asi ukaona munhu wekuti ari kufemba achikanda kana munhu soti aiwa makanganisa ndikangotorawo munhava yangu ndikafemba ndakanganisei handina kana ruzha rwandaita kana chakaipa chandonzi ndatevedza zvokuti munhu ofanira kutosununguka inini ndinoti sunungukai pakuti munhu makamboona mumusha muna sekuru vachembera vanobata mudonzvo wakadai madadira ndingachita maona sekuru vangu vachembera ndo zvandichaita zvamufanira kuti ndinovimba kuti vadzimu vangu havana kupusa vaneni vanondida pese pandiri ndinenge ndinawo nokuti ndine dzinza tinoti dzinza rakapusa kana kuti kupata rangu dzinza rina kupata rinenge rine ndizvezisekuru vangu ndikandifodya basi uone ndichadaizokubasa apatushekwi ndavapembedza saka ufanira kunyara nezvauri itova nokudada nezviri pauri kana nezviri mumashure mako saka vazhinji kuita pamwepo kuti haisina uyo kuti takuda kuratidzana nokuti pane pambo kuti bute munhu angofemba zvokuti haana kuti vamwe ndionei koita mauti arati haini here hainini muchembera ari pandi tozviziva tovane basa asi pane chiremerera chavo chanofanira kungogara wakavanza
uchiri homwe kwaunogozvipa mbiri unoziva zvakafanira kuzvipa mbiri kuti ndinobhema dzavakuru zvine varidzi vanobhema usingadhakwi kwetozoti ndere handibve musi waunobhema vasipo tinokunonga saka pamwe pacho pane patinozvideredza asi kana kuri kupute kuti hakuna problem hakuna uri kutaura aiwa sunungukai asi yava nawo zvekare yakudzoka sesi kuti iri kuti mbonyikidza kuti kana wakagarisana nemunhu anofinyama asi ukazona mangwana tosangana kumatare mumwe akatanga kubata buti ari mwana akadai rinodzama rajairira ropa zvoti augoni kurishirai saka handioni sokuti tingati vamwe vanhu vakanganisike nokuda kwokuti wazvidi uye hakuna nzvimbo inonzi iyi ndo ichafamba vane buti tese tiri vanhu tongoremekedza zvamunoita ichiremekedza zvandoita but kuseko richinetsa kugamuchirika kuvanhu nekuti ngatiti takagara panapa kana kuti semhuri kozongonzi kwaita kana kuti function yemhuri ndosvika ikokoko ndoburitsa nheko yangu ndotanga kuriputa munoziva kuti panonongedzeranwa kana risingagamuchiri kungona kuti sekunwawa vakandona ngatitini vakananda kunwawa wangu vanongoti wow asi ndikaburitsa buti zvinhu zvavanga vasingazivi ndikatanga kuriputa pane chamutaure ipapo zvokuti vanhu vanoenda vachini pane kakupikisana kanoti hanzi waputa kuti waroma kana kuti watisimudzira mhepo ndoshona inotaurwa nevakuru vedu kana vechide kwanzi wakudenha dzausingagoni kana wakutanga zvausingagoni kupendera hakuna musha usina munhu aiputaputa dambudziko rakatanga kumadzibaba edu neakatiuraya nokuti vaivanza chokwadi chavaiziva kunyange vaiziva kuti mwana uyu ane zviri pari aitovanzwa vasingadi kuti vamwe vemusha vadze zvonza zvitauro ndodambudziko nanhasi riri muvakuru vedu kuti tibvunze nhoroondo yekwatakabva havadi kutiudza nokuti vane godo saka vakazoona mwana uyu akuratidza kuti ava neruzivo rwakafanana nerwavainavo nosaka muchinzwa kuti panonzi mwana wanhingi apoterwa kana ane mudzimu uri kumurwarisa zvinonzi vanozvigona ini ndindozama kumbirirwa itwa dzinza zvaunoziva wakaitei wandivanzira chokwadi nokuti uri kuziva asi chamuri kurwara kuona uyo ari panhoo madi kungogara matiunganidza moti asi nichandinozama musha medu munonzwai chavanogona kupikisa kuti mudzimi iwoyo kana usati wauya kuzondikotama usi womumusha saka unofunga mwana wendiwai pamwe pacho tiri kuzvipa nhamo tega muri kuti muri kuroyiwa muri kuzviroya mega nokuti chokwadi chinoraramisa uyu ndikachivanza chichandikanganisa mararamiro angu ndigare ndichingochema kuti asi mbuya vangu vangandida here mbuya vangu vanoziva kuti babangu vaiva nemachira babangu vaiva neutane museve zvese vakatadza kundiudza musi unonzwa kudirwa zvo ndaziva kwazvakacheto unoziva hautozivi nokuti chokwadi chako uri kuchivanza chokwadi ngachive chokwadi imi muri kuti zvamunodenha zvamuzvigoni makambozvitanga mukakundikana here kandafandafazvo handozvandada nokuti muona kuti vana vamazuvano zvinonzi zviri nani zvangu ndife asi yasara achigarika nokuti vakavanza zvakawanda makuva akare kana kuti tiri kutesa makuva kutanga ana baba vedu vepadhuza ari kudhirika kare moza kwausina zvinhu zvakadaro hakuna guva raidzika pasi kana munhu avigwa hakuna guva rainochehwa kana munhu avigwa munhu akavigwa toziva kuti vaitofambira kunovhunzira iko zvino havadi chavanotya kuudzwa unhubu hwavo huri kuseri kwavoko voti wafa warova anorovei uchitaura ndina sekuru vangu vaiva mushavisa unoti varova ndiri mwana wanhingi hachidaro chokwadi vakuru musavanzira vana ava nomukuvasira nhamo kana mana vabata mutemo musavabvunza nokuti imi munoziva mabatirwo araitwa mukanyarara kana vangasingabati bute vachipira nehupfu mukana ndabata bute ndiri kutoedza kuvatsvaga asi ndidzorei kana muchindiga kana musingandini ndichatokumbira kuti kune vakuru vevakuru vaputa butero kana mamusingaputi inda kutoritanga nokuti handina gwara asi ndinokudai
makamboona shungu dzinoita here mwana asingazivi kuna baba vake? Unomhanya achiti vedu wei, hakuna anoziva wei. Mumatelevision unobuda mwana yeye, mumaredhiyo achingodaidzira sazvonyadzisa zvonzi wakati kutanga wandiudza ndokuudze iwo uchingoziva ndoda baba. Pane imwe nhau yatiri kuomeserana isinei nokuti mundiomesere asi ndipei gwara. Zvinonzi vana mazuvano vari kudada. Handitadzi kudada kana inchizati bute iri ndipo bute iri ndo rakandiraramisa. Kana rakandiraramisa ndagarika vari mugomba vandida vakufamba neni, makona hangu ndasunungurwa morwadziwa futi, makundiudza kuti mwana uyu achenjeresa. Imi zvamakanga maona kuti mimi nokupusa kwangu andaiva nako kana kuti nokuvanza kwenyu dai makandigarisa pasi, chii chiri kunetsa mwana nzvadzi yangu, chii chiri kunetsa muzukuru wangu, chii chiri kunetsa mwana wangu, pane dambudziko rei? Hapana, handiti. Asi chaita kuti titye kukuchengetai muri kutivanzira chokwadi. Makambonera kuti vana baba, madzitete, madzimbuya, madzisekuru vanomira nevazukuru rugare rwuri pamusoro pavo. Munozviziva? Moona ndiro ine bute iri bute. Ndakagara pasi seizvozvo ndichishaya kuti kwapisa ka. Ndichingodai. Ndinokanganisana. Handina wandakanganisa. Handina wandareverera chakaipa. Dambudziko nderekuti unhu hwaitwa nana baba vedu kana nemadzisekuru edu vamwe vacho vaya vese havasiwo vane rakanaka. Kuti vaikumbirira chakaipa. Kuti mwana wanhingi wanyanya. Isu hatisi kudaro, tiri kukumbirira rugare nokuchengetwa kwevapwere nokupera kwematenda asingagumi akutinetsa. Kuti vana kaita sezvonzi wane shuga, wane BP, wane pari inongomuka. Vakari vanosvika pakubata mudonzvo vachimhanya. Ikona ndikandimhanya handigoni, ndo nhau yatiri kukwisa nayo. Samusenga tinozotsvaga chokukuipisa kuseri. Takatambura kare, hatitodi kuti vana vedu vatambure zvatakaita. Hatidi kuti vafire murima sezvatakaita. Misha iri kupera kuparara. Nyambisi waimi vakuru munoziva kuti vana tegara navo pasi todi tovashamba todi tokumbirira. Muri kutisiya tichingoenda. Hamuna kutidzidzisa. Vana vari kupera kuenda nevarume vevanhu. Mabarika acho hatimagoni ari kunetsa ndinoenda nhasi mangwana ndodzoka. Moti anomusakanzwa. Makambogara pasi mukandirayira kuti zvazviitwa. Saka pamwe pacho hatigoni kupa vana mhosva. Ngatipe isusu vakuru tizvipe mhosva kuti tiri kutadza nokuti muri kudarika nhanho yamunofanirwa kuita. Muchiita basa rokuti pfuma ndo yamuri kuda asi upenyu hwevana hwamuna basa nawo. Chirairei tinopinda mugwara. Butera harina chakaipa. Kana mwana kuti rino kukanganisa munovaudza kuti rinokanganisa pakati kwete ngoti roti munosimudza mimba. Ndiudze dzosimuka sei. Ndikazama simukira adzo ndinodzikama. Asi ndikasaziva ndinechiri ndinoshamba naro mutii ndinoisa ndinomwa mumhino ndinenge ndichifemba kana zino rikarwadza ndochoita. Ndo zvandinoona kaso kuti vakuru havana mbobvira vaita matambudziko atinawo. Ndo zvapashungu kuti vana vaite sokuti inherera vabereki varipo. Vakutongomira kuti tiri mombe dzemashanga chero kwatabudira. Kugara mumasango hazvireva kuti vana ava vana zvakanaka zvokuti vakwanise kugara mudzimba dzavo. Asi hamugari dimiso dziri pamatama. Ndo zvaita kuti vana vadoko vadzimu vavade. Vaona kuti vakasataura nevakaenda vacho hakuna ngamira navo. Kumukirana chete kuti unoramba kuti hauomberi mwana nokuda kwei iyari yakadiwa. Kuti zvinhanhire pamwana wakabara ivani zvoona kuti pane kushoko kwawaitwa. Kana kuti pane kudavirira mavoko unofanirwa kuzoita izvi ndozviziva izvi ndozviziva. Zvino ndiwopoterwa ndiwo unoziva zvese. Tiyazive panorema. Saka ndokumbisa kuti bute iri musari varitanga musasiya. Kana rakuhwarisa unosiya. Wobabvunza kuti munode pamwana unodadza vakuru. Todzitsvaga oputa. Puta uchivaudza kwete kungofemba zvo. Vaudze kuti iri rinoshoresa. Uye rinoita kuti tive vanhu vakafumuka. Asi nokuda kwamabasa muchabata pandiri chata ndiremekedzwe. Hakuna munhu anobata bute akafumuka. Kana chiri bata nomazvo. Hazviti. Unofanira utori kumbirira bute irori. Muchiona chiri femba ndoda kuti munditirawo izvi neizvi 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 neizvi. Uzotora kuzviufemba samupera usati wagara wakarisuma kuvako.
ngatiti ndinoenda kuchechi ndinonamata nevamwe vangu taenda kumusangano wechechi vakandoona mbuya ndakuriburitsa ndichiriputa zvine chimiro chakanaka vanoti chii vamwe vatendi vangu ndozoti pane vatendi vakuona program achife chakaputsa ukama chokwadi achife chakaputsa ukama dambudziko rinoita pamba chimuzopingwa kana mukanganiswa muri kuvanza nandigoni kuvanzira kereke chi ane mudhuru asi itya Mwari kwete kereke kana mufundisi wako nokuti kana iye akaramba chikuumbidzira nhema dzako dzauri kuzvivanza kana denga racho haurioni buda pachena musi wokutendeuka kuti ini Mwari ndinomuda asi angu mabasa ndeaya handina chakaipa kana vakudzinga aiwa kune vane rudo vanokutambira nokuti kana wewe ukatungamira vane nhema newe uri wenhema tungamira vechokwadi usashora zvakararamisa munhu zviremekedza sokuremekedzwa kwaunoitwa wakaziva Mwari wakanirwa nyasha indikaziva vadzimu ndakanirwa nyasha tese takafanana saka kandiona ndiinaro hazvineti mukereke musatarisana nokuti kuseri tikapinda matare munenge muriko nemune muri pamberi nokudzana hanzi nhasi ndariwana gara uchinguri pachena kaupute shoma shoma tarisa kurumidza kupera saka ipapo musatya kana mama musina kuvaudza chokwadi kana pana mai mufundisi kana mai mutikoni vadane muende ndimi munozana zvigaro zvenyu zvekumakereke uvaudze chokwadi kuti hama dzangu ini Mwari ndomuda vanokudzidzisa mutemo kuti izvi ndazvinzwa asi iwe zvaunofanirwa kuita unovanzawo kana kuti unobuda panze unopfuta wodzoka pukuta vakuudza mutemo asi vakuziva chokwadi nokuti mumwe musi vadzimu vane manyemwa vanogaruka vojeva muri kumberi kumugodi zvakutozonyadzisa asi vangozati ava mai avagara vanokubatsira kwavo vakanamata asi vanoziva pane zviri pava ndizvozvo nokuti simba iri nesimba iri zvakangofana zvangosiyana vanzi mudzimu uko mudzimu unoita asi mudzimu yes nokuti musika vanhu akatendera kuti pave nerimwe simba rakamira seizvozvo nokuti ndo vanokwanisa kudzosa mweya madzitateguru edu kuti ikwanise kurapa kana yemusika vanhu asina kuzvitendera chero ndikaribata botera rinabatsira asina ivo ziso ravo rinenge riripo kuti chiina unorangarira musha wako saka musashora pamwe pacho nawe inorwadza ndeimwe yokuti nhasi ndiri kunyengetera ndiri mukuru wekereke vanozikana munhu iye akafa akaita makore 4-5 akutinetsa anoenda pachana chakadai chitokotoko kutaura ndini John ndauya hataina matasi ndada kudzoswa mumusha asi waivanzira vachitokanganisika sazvinzwisisei kuti zvinhu izvozvo zviriko ende ndokurarama kwatiri kuita variko vari kutodai saka musavanzira vana imi musavanzirwa musabvuma kuvanzirwa kare mune chokwadi nhasi ukasuma ona vadavira iri mangwana unyengetera ndo uchiona kuti nzira imbiri yako ndei kuno mangwani musi wandakangobata bwite ndakabva ndapora ndakaita makore 5 ndichingori makereka ndinofona sazvoreva vada here kuti ava vafundisi vese vanga vasina simba kana Mwari anga amvura te asi inzira yekunzi hanzi tarira kwawakabva vakuru vanu zvanotinatsa kwawabva kaunoenda usa wada kunatsa chechi yawaona nhasi kodzinza rakakurera varoi vachikushandura vachiti vakatadza kukudya vatadza kuvafunga chamakugora kupedzera shungu muchiita basa rokutenga matombo muchituka vadzimwe siyai mudye mari dzenyu siyai hanzi ndevarangari memory yaude yei uri kurangarira uchita faro chauri kurangarira chi uyu uri kumutuka ari kuita zvebuti iwe uri bhizi kutenga matombo anodhura tadza kupa mburi inenge ichitambura vana tadza kuenda kuchikoro handi vadzimai vacho rovatuka vazonakira pakushongedza rinda vade kubvira pamavambo kwete kuvadira padenga tenga maruva asingagumi unoti vachada kuone uchivatuka vanatsei muchivaremekedza kwete uri kuseri mukuvaipisa kuseri munovanatsa kudai pachena sarudzai chamuri kuda mufamba nechocho kwete kuti nhasi unotarisa kuti hanzi ndoda
ndoda dombo rakakura rakanaka chaizvo. Wochiti vana sekuru vangu vanga akashata vairoya, uri kuvafukidzire kana vairoya? Inhubu munhu iyei mumungwarire. Asi akagara buda pachena ndiri wechivanhu, muremekedze. Mwati ndaenda kereke nazuva rangari. Wazuva rangari sei wachibaridza kuti mweya madzinza. Madzimbuya akafa achida kudzoka. Kwada kudzokera chakaipa. Anda kutozochengeta vana vako vari kubara ivavo. Saka pamwe pacho ngatifunge tisati tataura. Zvinogona kuti batsira, zvinogona kuti tikure, kusvigoita kuti komborera. Varidzi ngoma vachigadzirira kuti mutipe kamwe kambo. Ndoda kuti muzodzoka mbuya muchidzidzisa vazukuru kuti kwaunenge uri ikoko kana wakabata bute unogona kudetemba zvakadai uchitaura kumudzimi yako zvimwe zvinhu zvigokusunungukira nekuti dzimwe nyaya hadziri kuti pese pausangana nematambudziko uende kumatare unobatsirwa, asi kutaura kwama muchita kuti bute rinogona rese kukusunungura. Bute iri ambuya pane kwarinotengwa here ratingati iri ndo bute rinoshanda kwatiri vanhu, kana kuti ndinogona kungoenda pese pandaenda ndichingonotenga bute ndigozorishandisa zvimwe zvese zvandinge nda kuti ndirishandise? Ipapo ndingapindura ndichiti vedzinza rako havana kupusa kazhinji, vane kufamba vandokunongedzera pakanaka. Kune vamwe vakarombera kutengesa bute, vamwe vakabatira mishonga kuti ngoti mutenge ive nevanhu vakawanda vanondokapfuma. Saka kazhinji usati wabuda mumba unovaudza kuti handisati ndoziva kuti ndorikuya sei, uye nyange ndikada kurikuya handigoni kutorema kana fodya yacho, asi ndapotera kumadziso ahwira ari kukuya bute. Asi ndinangisei pane bute rinonaka ramunoda uye risina chipomero, zvokuti makambona kuti ukafamba uchida kutenga unotodarika boleka tungati apa ndo pandabata, unoramba wakamutarisa munhu yekusvika usvika parozati apa ndo pamusha iro chairo bute rinanga chidi ndichitsvaga. Moyo wako unoramba kunyange handi tinosvika titi mbotipewa timbonzwa kuti rinodii pandinongodai toti asinyatsoita zvandoda, havakudzingi, havakutandanisi, havakubvunzi nokuti vanoziva. Wotonzwa kuti iraramba nini. Rimwe vakaona nzira angona kukuitisa maronda mumhino, mwogokachidzwa mwogo. Saka zvakawanda nzira dzokuti tarisai kuti zvandanzwa izvi zviri kutenderana here nezviri pano. Nokuti vese vazhinji vanototengesa bute vaya vasi vegawo, mutoro nezvikwavo. Saka onai kuti midzimu iyi yanzwana nayo zvinobatsira pakutenga kwako. Mumbotipa one song ambuya muzodzoka muchidzidzisa vazukuru venyu kuti zvaungaiti wakabata bute iri kupi kwaunenge uri, kuti zvinhu zvako zvekutambanukirewo ndezvipi. Izvi hazvinei kuti uri kuroyani, izvi hazvinei kuti asi ndezvemhuri yako iwewe, pamwe nekuti zvinhu zvako zvese zvokusunungura. Dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave
asi tinovavarira vakanaka kubva kwamuri vakuru. Tinoregai kutivanzira nokuti kufamba kwedu uku kunorema. Ndimi makarikura remadzitateguru. Asi takunochema nokuti tinoziva pamunenge makufamba mhondoro. Ndimi munenge mofamba machenesa nzira. Tinoziva pamunotsokodzera. Hakuna angakwanisa kumira kana kupikisa. Tinototi hero kana izimu guru vari mumapako. Aiwa moringa kamocheuka muhere. Zvairi mhere isina anonyaradza. Asi tochema kana kukumbira kwamuri imi muri muchadenga. Kuti chitiringa ivoka zvamuri mbereko isingadambuke mihya. Toti ndimi kamakafamba nepaiyera nepairema. Zvana toti kanai machembere vana manatse. Chitungamirai kamigwagwa iyi asi inoda kakunongwa minzwa nemafeso. Tariraika yakasungwa katsinga dzizere mukati memigwagwa. Tinoziva kuti kudanuka kungagona kurema. Asi tokumbira kwaimi ziso guru munokwanisa kucherechedza nevatisingakwanisi kuona kuti aiwa chitungamira ivoka. Tinoziva kuti machembere ndimi kamunofamba nemabvi asi munenge muchideketa munera munoreva kuti mukwanise kunorikukumidza kana kunorisvitsa kumadzitateguru yedu. Tichichema kwamuri madzisekuru. Tinoziva kuti makakomba musasa murimo mumasango. Asi vapwere kana vachema vakumbira tinenge tochema kamoyo wokubereka. Tinoziva pasi pose pamunodavira rese rinodano nokuti munenge muchida kuona kuti kuri kuendwa ndekupiko mupwere arevei. Asi chotochema nokukumbira chinyevenusai moyo kuti mukwanisewo kuzwa mhere iri kuya nemachembere. Kuti aiwa kavapwere vachema muchanhewa nyasi vanouya vogeza maoko kwamuri kuti ndimi munoziva ramuchaparura. Ndimi munoziva ramuchatambanudza kana ramuchatambira. Asi toti chiregai kutisiya nokuti kufamba kwedu aiwa kune makakatanwa. Tiri mhere tinoziva zvimwe chida tinganokanganisa tinganocharika pamwe nekuda kwezvipingaidzo. Hakusi kuda asi pamwe pacho zvinotiremera sezvo tisina madzimbuya madzisekuru madzitateguru akagara pasi akatipa gwara kana akatirayira kuti parinenge rasunama tinobata papi. Zvinotaa kunotema kwamuri kazimu guru kuti zvamuri mimbereko aiwa chitiringa ivoka. Tiri kuchema tiri vana veZimbabwe kuti motitarirawo tinoziva kune mabva kure asi nhasi uno anopotera achinouya chinokura nzira. Toti ngauchivaka muchandira pamwe rive manake achimira ari mauya erakanaka nokuti vakuru hatigoni kupemha rakaipa nokuti kuti susumidza kana kuti susukidza kuti tisvika patiri pano. Ndimi taakutarira kwamuri kuti aiwa kuchema kukumbira hatigoni asi tidzidzisei kuti tigogona tigodzidzisa vari mumashure. Ambuya ndakambosangana nemukadzi nemurume vana vakanga vakarambana asi vachigara pamba pamwe chete. Vachigara pamba pamwe chete kudai vakanga vaine kufungirana nekuti mumba mavaigara mumwe nemumwe aiti ndiri kuwana makamwaiwa bute. Mukadzi aiti murume anobata mushonga, murume achiti mukadzi anobata mushonga. Mumba imomo maizowanikwa makamwaiwa bute. Asi vese vari vairamba kuti uyu achiti handisi ndamwaya, uyu handisi ndamwaya. Tingati butera imwewa mumbamo zvisinei nekuti ndiana iri mwaya. Chinangwa chakanga chiri chechi. Rakanga rine chirevo here chekuchikidzira munhu kana kuti bute iri rine zvaraiswa kuti rirwise kana kuti rikanganise munhu kana kuti munhu aisa kuti kana tiri kurwiswa mumba munomu ndigare zvakanaka. Zviri pakati wandei ndokutsanangura kana kudavira panenge aita kuti kana mukadzi agona aibatwa mushonga kuti aite kuti ombarume yake idzikame kana kuti imuone achiyevedza. Kana tichiti kubata mushonga hazvire kuti ndiwakaipa. Pamba chonungu wakatoonakwa pamwe ndikuzvishamba pamwe ndikuedza kuti mumwe wangu andiona semunhu. Hausati wava nechakaipa kumberi. Murume paanozviona kuti aiwa zvenga achiudzwawo pamwe ambopotera kumadzekonzi enda unomwaya bute zvese zvichafuka. Patotanga kugwidzana kana kuti patonetsa kuti uyu akutya kuti bute uyu ari kutya kuti mushonga pava nemakakatana pakurema asi munonzwanana mukangozobudirana pachena. Handiriyo. Right, chobvesa yebute pasaidi ambuya. Pane vamwe vanondifonera vachibvunza kuti nai inini ndinonzi
ndine mudzimu zvingafambiswe sei kuti mudzimu wacho ugadziriswe? Dzimwe dzenguva ndovabvunza kuti imi muri kunzi une mudzimu, kobvunza kamubvunzo iyoyo kwawakaudzwewo kuti une mudzimu, wobvunza kuti zvandinawo next stage anofanira kunge ichitorwa ndeipi? Vanobva kuti handina kuzobvunza. Saka ndikandivabvunzire kwamuri ambuya kuti ngatiti munhu afamba oswoudzwa kunzi iwe une mudzimu uri pavuri, kana kuti mudzimu wemusha, kana kuti mudzimu wechii, zvinenge zvabuda mudarimo, zvaanofanira kunge achizoita anzwa matare iwayo ndezvekuti chii? Hanzi mbilombilo dzemanza ishosha zvoda kuti shosha kana kuti mapfeka ndo anotanga. Vapupuri vangapupura, asi iwe muridzi une zviratidzo zvinotanga kuoneka kana zvaunotanga kuona. Kuna kumwe kubata kwatisinganzwisisi kunyange tikasura tichibata kubata ikoko, asi ndinoona kuti pane chanditungamirira, pane kuziviswa zvakavadzika zvokuti hazvireve kuti unogona kurota mamushogoza nhingi akadamira akadaika nhingi ari kwakati, asi ndinotanga kutsvaga nakuti sei zvadai wava nechekutanga. Chepiri ndaudzwa ndine zviri pandiri zvakawanda, pamwe pacho zviri pandiri, pamwe ingozi dautodzvowa semudzimu, pamwe chikwambo choda kutodzvowa semudzimu, pamwe pacho imhepo dzongonziwo wese paungofamba dzechingwa dzinamira. Bvunza chii chaicho chaicho chamati chiri pandiri, handidi kungodzwa pane zviri pamwe zvidhoma zvambuya zvakachangokuenda saka choka ndinotenda auri kutenda. Pamwe pacho ngatinzwisisi, sori zvenyumbuya vanotaurisa asi aiyo kutandara. Pamwe pacho nzwisisa, indoga ndakadza kuti usangodavira kana usati wagutsikana matare angu unongoti aiwa unesa gosvi aiwa sawira hanzi vakaonana vashayani buda udi uyende. Nzwisisa mavambo, ndaudzwa ndanzwisisa, ndozvipawo nguva yokunosuma kunana samanyanga kuti ndapotera noinetsvaga chokwadi ya muchipupuri vanouya handi varipo, handikwanzi kune zviripo zvinouya zvonditi aiwa rimwe nototsinhira kuti arehwa nasawira iroro indaona kuti sawira aite zvakati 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 akufamba kani vakayama wakakuta. Mudzimu haufanira kuita semwenga wouti ukambofugura kudai fukuriya wobva wazvifukidza. Kana wafunga kufamba vai kwandobva kune uduku vanotouya zvamazviro kwazvo. Saka ipapo panzwisisei mopabvunza, kwete kuti pambacho kungoona kuti vanhu vangoona kuti wakango unoshavavo wangu anapfuma tonzori zviri pano ngatipfuma ngakanga ikomborehwa kurikoko. Zvimwe zvacho zvinonetsa zviriko zvinhu zvakadaro, panomwa kuti akakomborehwa, asi kukomborehwa kwabva kune dzinza rokuti akagara une upfumi rinoramba chitandara. Saka vanongodza kuti ndangoita zvidiki asi pamwe pacho zvekare haisi paunonzi une zviri pauri, haisina kubatsira nyika yose. Pamwe richengetedzo mumusha kana pauri tinzwisisa. Koita pamwe pokuti nyange zvikanzi zviri pazvifi zvakakuma kana zvakataura kana zvakatsanangura, nokuti vari kufamba zvakasiyana. Saka nderimwe dambudziko ranetsa sevasingatauri, asi dai wangu vachinetsa kuti vakambotaura vakazonyarara pakunetsa. Saka pamwe pacho ndazvinzwa ndinovabvunza, unobvunza munoita nezvei, vanokuudza mapambacho tiri kuremedzwa, tiri kupiwa zvetisingaenderana nazvo. Indonzi ndibate ngoma ina handizinorogwa sei, ndikangorwa mumaoko zvino nditi patopesa munatari pandakango ndichenge fuko rakangodai zvakabva zvandiomera. Vabvunze ataura ndakumupa mhosva, asi dzokera nedare nokuti watumwa unodzokera nemhinduro. Vazokupa wakuchiwana kusimudzira vachienda kumberi. Tiri ipapo zvekare vanhu ngatipanzwisisei. Hanzi zvinani ufambe zvishoma neshoma, unodi nosvika. Usamhanyisa kuti nhasi zvandatopinda mudare rambuya zarura masango, mudzimu wangu watobuda kutaura zvese zvaunoda, mangwana ndenda kutorapa vachendoona musha mangu ndavaurayi vese handa vakanganisa. Moyo mukukuti omwe ndikaudzwa chikwadi chanova ndakuvarova. Mudzimu aidaro. Kufamba kwemukuru unofamba pori pori.
ungatokupa mazwi ekuti usume kuti musha ubatane. Ndiri ipapo zvekare ndiri kukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti kune vana vakaramwiwa kana vakarambwa asi vari mumusha. Azvireva kuti baba namai vaparadzana munzwisise shona yandingagona kutaura. Asi ndiri kureva kuti ndinometa ane zviri paari. Asi ndaedza kuudza vakuru varamba vati wakazvitsvaga muHarare. Ndezveikoko kwauri. Hanzi haura sembere kunokuda kwokufihwa. Vadzimu vakamboya vakagara mumafudzi. Ndivo vaucharamba uchipira uchivaudza kuti ina handigoni kumira mumushandi wenyu. Hamuna kuyazondishungurudza kana ndisasa mugweni yangu. Zvamakauya muchindida muchida kuti kune mahwe amuri kutaura kumadzisa awira. Munoda kuti ataurwe mumusha. Ramba uchivasumira vanokudavira. Asi paumusuma wadzati kune mhepo dzinopotera dzakaipa kana dzakasimudza. Ngadzisoro ndikwanise kuwadzana nemi. Nhasi varamba asi mangwana vanokutsvaga. Zvina notokumbirira kuti uyu tinasho wanyanyonetsa. Ndodi indembo mupfavisa murimi. Imunozama taurira munoita asina handisi kuzokusiyai. Kusvika magadzirisana wiri kunetsa. Vanodavira. Saka vazhinji vatoramba ayo pane pavo vanomira. Kautuma ivavo vakamboya zogara pauri. Pane kutaura kwavo. Kana kune kwaunozonoita ugwere kana pane paunonopotera unoti ndiri panani. Saka musaora moyo. Ndinokumbirisa musaora moyo. Musazviramwa vamati zvina ndife. Matambudziko akawanda ndikusangana nawo iwayo kuti tiri vana moyo yedu midiki inotoda kudzoredzerwa. Mandarati zvamaramba kundidavira nezvenani ndife ndashungurudzika ndinoedza kuvaka musha zvongonzi tambogadzisa zviri pauri. Saka zviri nandizorore muri kuregerera vana venyu vachiparara muchida vabereki. Ndinokumbirisa vaine moyo wokubereka. Vana vazhinji vari kuzviuraya. Zvokuti zviri kurwadza nhau dzatiri kusangana nadzo takagara mumatarise dziri kurema zvakaoma kuzofambira chituna asi ari mupenyu maitadza kumira nemunhu iyeye. Ivai nemoyo munyoro. Zviri nani kana musingazvitambiri munzwe nhoroondo iri kubuda pamwana. Kana iri yakaipa inobviswa wani. Mumubatsira kakukatanura. Zvinobatsira pane kungomusairira kuti ndiwo wakazvida. Asi pamwe pacho dzorai moyo yenyu. Zorai moyo yangu kwenye kuda kuchengeta vazukuru vakasiyana siyana. Zvinonyadzisa zvinonzwisa tsitsi. Mukagadzirisa nemiwo munodya nemiwo munogarika nemiwo munorangariwa. Kwete kungondi akazvida kusikuda kwake. Chinokonzera kuti munhu anogona kuti anzara kubudirwa nemudzimu. Unzi mudzimu uri kuuya saka kutaura. Pamwe ugotobikirwa doro. Ugotadza kutouya pamwe ugouya asi ugotadza kutaura. Chi? Ndopandati asi mudzimu yese inotaura. Sei singatauri. Kaibva yanzi kana pandenda famba ipapo. Ndopandati mudzimu uri kuuya pauri hautauri. Ende iwe sei usingatauri iwe uchinzi mudzimu unofanira kunge uchiuya uzere. Kuna mumwe munhu anorotswa kana kuti kurukota. Okay. Mudzimu yauye uchigaudza. Alright. Ngatongogona ngatanga dukonzi ndani zvakati. Makope chete. Kwaita momo kuti akagara kuti ati anoona mavisions. Anonzwa nake chitaura kuti inga chitotaura ndiri kutaura chipindura nemo. Anogona kutokudza ndorondo mese mugopedza but ana kubvira agaudza. Kuna kutaura kweyana. Kuriko kutaura. Kwete mauti hana yake inomudza zvakawanda. Kwete mwakuti mushavi uyu mushavi atombofa akajowa kuti inda kusango rakati. Chaka kangobikirwa doro akamwa utongozodza kuti chisara muchimbomwa ndimbobuda. Utona kuti yakapakatira. Koita momo kuti mudzimu uri momosha. Uri kupanda kana kuti uri kurayira vapwere kubvira kumashure kwakabviwa unotaura. Kwata madzidate kuroma Mwari kudzitsa unotaura. Kwata muti wakamirira semudzimu unobatsira vanhu vese unotaura. Kwata muti wakamirira vanhu vese. Munhu anongoratidzwa mishonga. Agaudzi. Akatoda ndona makwenzi achuya. Kutoenda unochera utodzwa nenzvimbo. Saka pakupembedza pane zvakawanda ndopanda tanga kuti nawo aisiye kutaura chete.
Mwabona kuti aragotaura zvisizvo zvigosumudza mhepo zvekare. Asi ndiri kungoti inouya pakasiyana. Ndopandati unodzokerawo vabvunza munonyatsoita zvinhu. Mumwe unongobikirwa doro sezvimusha utanga tosimuka, asi hapana wambotaura. Panongozwa ndavanorota kana kutongozopupurwa samopanzwisise. Saka pamwe pacho musanyanya kuzvidya mwoyo kuti sei tadai usina kutaura kana ukanzonotaura. Asi koita pamwe pokuti unofanirwa kutaura, watadza kutaura, pane zvipingaidzo. Kune nhobwe dzinotoziva kupinga midzi. Koita vamwe vanotoziva kuti uri kubudira pana nhingi nhasi haubudi. Pese apo waibuda murumasa waibuda. Wangosvika zuva ritaungana semusha watotama. Zvino zvimwe zvacho zvotokonzerwa nevanhu. Oshati ko zvaindepi saka vamwe vachinditaudze chiva chero kunoedza kundofemba unotodza marara kudhaka. Otona ndasara. Pane mambacho pokuti pauya wakaipa ari kuda kutsvaga kuti zvirapa zvive vanogona kudaro futi vanokurasisa. Alright. Iye mudzimu ndazongoipfekera zvangu tirazovhara nenyaya yekuti pane midzimu yevanhu inonetsa kugamuchirika kuvapenyu. Ndichipa muenzaniso kuti unogona kunge uchizivikanwa kunzi Robert, unhu hwake, maitiro ake wakanga usina kunaka, ende rakanga riri rombi, uchitoshandiswa semuenzaniso uri mupenyu. Ugopa zvakare vedzinza vagofamba vachitotaurira pavanenge vachiti iwe usazoita upenyu hwaitwa naRobert arerapo, rakafa riri rombi. Nekufamba kwenguva mudzinza imomo dzotanga kunzi Robert akudzoka semudzimu. Vanotanga kuti iri rakanga riri rombe ari mupenyu achitadza iye pachake kuzvichengeta. Nhasi akuuya semudzimu onzi mudzimu wete ipapo patokanganisa. Zvakangofanana nanhasi watiri kurarama. Kuti mudzimu kasagadziswa mune anotambura anodzungaira. Chakaita Robert ave rombe uyu makatadza kumugadzirisa. Ndopandambura kuti vanhu vanga vachitoziva chokwadi, iye anongoti havachagadzisa wana ngoita vakuregerera hausi rombe, asi vaita kuti iwe uve rombe. Asi neshungu yokuti wakafa uchitambura paunouya munhu anosimuka nokuti uchava neshungu yokutaura uchiita sekuita nditika zvigogadziriswa. Nauye ata kuti titezwa nemidzimu ine hamusi kuitambira. Hakuna munhu angagona kuzviitira zvesare ega. Pane panotodawo vedzinza muchitsinira. Saka pamwe pacho musatanga kunongedzera urombe makakanganisa mwana. Chaita kuti adzungaire dai makachigadzisa asingadzungaire. Zvafana vana vamazuva ano nokudza kuti ndiri kurotsa ndiri kuhwara. Zvonzi akakuri kuhwara kunopera nemunonamatira. Zvotanda handisina mbobvira ndakaenda. Ndokuma kuregerera. Ozunza kuti munhu akafa achizvimba dumbo munozvitaurira. Muchizana makandiregerera. Munhu yakudzoka kwake inoya iri shungu. Imwe shungu dzacho dzogona kuzozvitsanika sei. Kuti makandirega ndichiparara. Asi maiziva kuti raramo yangu inoenderera. Gadzirisai nguva nemukana zvichipo kuti zvimire zvakanaka. Handiti mubvunzo wangu wekupedzisira mbuya muzotipa kambo ndewekuti zvakare. Ndokunona mambozvitaura kwekutanga kana pakati. Tirikuita kune vamwe vachaita vari kungotibata panguva dzinei. Chinhu chinonzi bute chinhu chinoshandiswa here muzvinhu zvakaipa? Zvakaipa mabasa atozobata. Okay. Regai ndipe mufananidzo wangu. Andinozivikanwa nokuputa bute. Ndikazonoromba ndoita sokuti bute rindo rakanganisa. Okay. Asi ndine uyipi hwangu hwandagara ndaita. Wazoita kuti bute rizvibe, asi iro pacharo harigoni kupesana nemunhu anobata chakanaka. Okay. Asi kana une chipomedzero kana kuti une shavi rakaipa nemunhu webuta munzwanana. Nyangwe mukaedza kuda kusununguka zvinenge kunzwanana kwacho kunotwa munotonetsana. Nokuti izvi hazvidiwo tsvina. Usamuzona kuti kunyange wacho anonzi akaromba achita zvebute maguma ake anoreka. Pane pazvotozopokana.
aitosenzira kuzoshandisa izvi asi huipi hwanga hwagara hwatorapa. Saka handigoni kuti bute rinodzi rine chakaipa asi kana wakaipa uchatoona kuipa kwaro unotokwisa kana kuti vadzimudi ndo vanokwisa ndokupindura kwanengaita anditi no pakanaka ambuya movharira vazukuru venyu nekambo asi sekuvimbisa kwamaita mati muchaita program yekuimba indangomirira kunzwa muri kuti uyatiimbira vazukuru. Tinotenda tinogadzirisa mukomana sango sango kani sango garandera sango atimukani Lindorema sango sango kani randiremera sango changamire Lindorema sango garandera randiremera siudzei kwakaenda vamwe urombo garandeka sango sango kani Lindorema sango sango kani randiremera sango sango kani Lindorema sango sango kani randiremera sango atimukani Lindorema sango randiremera sango Lindorema randiremera
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.